wangu ndiri Sarapavana muri iyi haichandida saka ndakatongotora vanhu ana sekuru ana mukoma ana baba kuti vatiyananisise semhuri but mhuri yandiramba saka azosvika pakuti shambadzira pasocial media saka ndinoda kuti hangu ndizive kuti chanyanyomubata mwana wangu uyu kuti andishambadze pasocial media chii munhu aifanira kunge achishambadza pasocial media ndaamai vake bozi ndivo vakandiramba vakati imi mamuzi baba vevana vangu saka uyu mwana waidaka rake rapindira pake panyaya yekunzi Musarapavana pakafa dad vangu I think takagara pasi sefamily takati munhu anonzi Musarapavana ndiani takati isusu munhu wachiita Musarapavana nditete vakuru tati mama pakanzi mwana munhu nganopakapu ye inoratidza kuti uyu ndiye Musarapavana mama wakapa hanzvadzi yangu mudiki izveso ane 15 years vapa hanzvadzi yangu idiki mwana akasimuka akanopa tete ndo vatantasarudza tawirirana semhuri kuti ndo Musarapavana tete vakuru vakazosimuka vakataura kuti inini zvinozondiremera ndiri ndega ndakupa ava bamunini ava isusu bamunini hatina kubvira takavasarudza kuti vaite Musarapavana ndokudzinga mukada kufarisa wati ndibamunini muningi takuwapindura zita ana chafera ndiani wako ndibamunini muningi nomurume wangu murume wako paukarorwa kumba kumurume wako mati paukarorwa kumba kwako kwanga kuna hama here dzomurume wako anga ana hama angano vangani vamwe vacho vatori muno muvakoma vacho nevana uyai kuno vakoma vacho vakazara muno ngavauitoni tete aripo adhongu vari kushaya kana kuti asei hapana hazvina basa uyu ndiani wako ndibamukuru mukoma murume uyu ndibamukuru mukoma murume right iwe uyu ndiani wako aro nina wangu munini wako chai iwe ndiani wako amai vamwe chete kana vakati ana baba vana mai vakawanda munina wako uyu ari pakati ukadzi womunyina wako pakafa munyina wako akata Musarapavana ndiani akata Musarapavana ndiuyu nyaya mashuru akapuwana hatisi takamukadzi urati nyara iyo pakafa Musarapavana ndiani akaita Musarapavana nditete vakasira murume wangu ndowakapiwa mvura nemwana ndakapa mwana nokapa tete ndobva vazoti ndinozodawo kuzomira naye nokuti ndaita munhukadzi ndobva vazopawo ava but izotanga tapa tete saka uyo haana kodzero kutonga vana vako mati uyo haana kodzero kutonga vana vako ava nekodzero ndibamuka zviri kuitika zvakanaka zviri kuitika ndezvekuti inini musoro nyaya vacho kutoushaya kuti vazosvika pakumangarira mwari inini ndafirwa nemurume mamunina ava vakandishungurudza zvinokwana nemukadzi wavo tine mabuildings atakasirwa ivo vairenda vachita hardware tine mamwe marendi mabuildings anoita masaluni but mukadzi wavo akaenda kumaloja edu akati mari hamuchabhadhara musi wa1 makubhadhara musi wa28 maakupai nini ende tisu taakutonga panapa ende zveshuwa vakaudza vanhuvo vai vakatopiwa mari menini vangu vakatonorara nemari kumba kwavo ini ndiriko saka kubva ipapo vatatoona kuti bamunini nemukadzi wavo vatoipa ndobva tati imimi saka hamuchakwanisa kuramba muri mabuildings aya chitsvaga iko kunoita sei kwekunoshandira musi wavakabuda bamunini ava vakatora grinder vakagrinda zvinhu zvandakatenga inini maoko angu izvozvo vabvudze vakagrinda zvinhu 113 ndichingonzi nyara nehama dzese
tichingoti nyarara ndinyarara. Saka ndikushaya kuti nhasi musoro nyaya wavo ndewe. Uya anozviziva here baba mukuru wako? Vanozviziva. Ivi munozviziva here vana? Kwete. Iwe uri pakati? Kwete, kuti kwakagirendwa zvinhu. Naiwe? Wanga kutaura mukadzi wako? Ndazvinzotanga. Zvataura nemudzimai ndazvinzwa. Madzimai angu aya kana achiti nida collector marendi. Kana ari mukadzi wangu akacollecta rendi. Aripo anogona kuzvipupurira. Ngawe? Andigona kuzvipupurira. But inini changamirika handina pandakacollecta mari yavo yerendi. Ndaito shanda navo zvakanaka. Zvokuti ndingasvike pacollecta mari yavo yerendi changamirika. Vakavachinjisa date. Vakati hamuchabhadhare musi wa1. Abhuluki ari kuuya. Mukadzi wauya ari kuuya aicollecta mari yacho. Pandima anoti acho ari mberi. Vanhu vacho Gara pana amai guru wako? Munopane pambapana mukadzi? Anopana? Iwe tuudze ndwenya kutora mari? Tipezera nyamai, munonzi ani? Miriam Vanga. Taura henyu? Vanga. Tuudze tinzomira. Ini chandoziva ndechekuti musi wa27 amai guru vangu vachiri kubatwa maoko nevanhu kumwe. Saka isu takakolekta mari amafungo akaudza vanhu maloji aitora magetsi pastendi papo. Mumwe noti mumwe wacho anga ari panext. Togona kutokupai nhamba dzake. Makataura nekuti mari yakakolektwa ive iri mari. Indakapiwa mari yemagetsi evanhu 2. Noti aida kujusa magetsi. Hatinombotaura nevanhu zvemari yerendi. Noti isu toshandisa mafiriji, saka mafiriji hazvitoti makazombotora here ini mari kubva iva? hatina. ndakabva ndazovadzinga murume mari mavaishandisa. Asi wazvinzwawo? Kuti ndati wazvinzwa zvamatorero akaita mari? aiwa vanyepa, ndanditoriko kubasa ikoko vanyepa. Asi wazvinzwawo? Wakazovadzinga? Ndatoona kuti picture yacho kwayatoenda kusina kunaka because maini nafamba kuudza maroja kuti tisu takutonga panapa. Murume wako waitedzana naye chaichengu? Akashaya. Waitedzana naye? Ko uyu namba chi? Namba 3 mukomana akashaya akasiyira mukomana mupeni. Asi kungoti munhu akarwara buka nazvino hana mukadzi motogara nemwana wangu kugara ndari kugara ndiye akasiyirwa nemurume wangu. Munowana wanga NaAmai? Vari wani ndiye wandinada. Mumwe Sarapavana mumwe akararo. ava vari kukutanga ndiani mababa? Ndibamukuru. Ava? Ndibamukuru. Ava kwese? Ndibamukuru. Ukaroriwa? Hansati. Kana waroriwa ichadyiwa nani? Pindura asikana. Unomboka vosacho. Inodyiwana nababa. Pane zvandangomudzidzisa inisi ndisakaziya pamunobva kune vanhu kana pamwaya kune vanhu mese ibva pamagaraji. Chokutanga iwe ibva pamagaraji ekuvenga amai ini, iwe ibva pamagaraji ekuvenga amai guru, iwe ibva pamagaraji ekuti uya hasi baba. Tete wenyu akaita pokutanga is totally wrong. Is stupid yemunhu here. Asi kuziva zvaari kuita mbonyara ndakutopedza nyaya ndakupaiva kutaura zvindakutaura. Tete wako iwo akakupoka pamukombe handitika hazvaifanira kunge zvakadaro. Pawakapa mwana wazvinzwa mukombe waifanira kusunga straight mwana acho vaenda kupa baba vani vake, kwete kuti unenge waratidza kuti ndibaba wokuchengeta mhuri kwete nhaka yemumba. Wazvinzwa ndo culture. Kwete kuti unoenda kupa tete ana baba vari papi. Tete vanozopiwa mushure munge ava vese vaita se vapera. Uzvinzwisisa? Mwana wako mukomana aingotora mukombe wamupa sewa handitika obva aenda kupa baba vani vake. Baba vake obva watambira mukombe wavo vagamuchira kuchengeta mhuri yani. Kuchengeta mhuri kugamuchira zvichemo zvinouya.
nokuti mwana nhasi aroriwa vanouya pano zvinochadywa zvababa zvonadare nhandika nonyaya yekuti zvishomanana zvinongotaura wazvinzwisisa zvese zvimwe zvese vanongotopedza vakana dai rigumbedzi cha havaitakura vaingopedza otambira masungiro osiya pamuridzi wani wofuga nokuti ndiwo kana wazofarisa oti mwana wako uyawo mwana wako iwo umuti agumbezeri zvine kodzero spouse yemunhu pakurarama kwako ini spouse yangu vakadzi vani vangu tikunzwisana but imi muno magaraji emagariro amunoita aseri ndiwo ende rega ndikutauri kana murume wako akanga akasedza akaita bhirionea hazvishande chinoshanda ukama ende ukona mwana pandamubvisapa zvaataura hazvina kundifadza kutaura language yaataura apa hazvina kuratidza kuti haana kupa respect yavo ndosaka ndataura kuti unoramba social media ndiwani munyika muno muzimbabwe iyo yagara irimo haafanira kutaura achidaro ende haifanira kugara pabhenji apa aifanira kuziva kuti no zvinhu zvaitika izvi baba wakwira dare no ndiri mwana ndifanira kuita gara pasi aifanira kutogara pasi totangira kubva varume varoi varipo vanotumidza mweya yakaipa varipo zvamunokonzesa muchitaura mudzimba idzi munogadzira pakati penyu wakaipa anouya mukaparadzwa mukaona mwana akafuma akafa iwoti ndaroiwa wokunext door anenge aona mukara pano ropa rako uyu pamwana uyu pano ropa rako mumiri mako panoziva kuti ndibaba ende kutaura kuita varume vanyoro vakuru vavira dzidzai kuregerera dzidzai kuramba zvakanaka kune masuicide mazuva ano vanhu vanomwa mushonga vachifa vanhu vamwa mapirisi ebp vanopinda muchirongwa nekuda kwematambudziko nekuda kwokutadza kutaura zvinzi ende pamba hamufanira kuita akashirika yakanonzi piko kana kuti toke rinongoti nemunhu warisina kudenhana naye ukazoona kuti nonsense iwewe unofanira kuzotana baba iwewe ndikutaura nebvisa magirasi kutaura nenokatasa bvisa magirasi hamunonyatsokuona ini ava ndibaba wapa mukapota muita zvamuri kuita zvese izvi ukaona munhu wazosvika pakuti no unoisa kana dai hatiziva kuti wakaisa asida kungokudzi kana dai wakaisa pasocial media una baba no midzimu inotsamwa midzimu iripo vanhu kana vafa vaenda kunzvimbo yezoro mweya tinenge tinayo iwe udza vana vako iwe ukabva pano paenda udza vanhu kuti zvanzi namambo kudzai ana baba venyu kudza baba ukaverenga bhaibheri shoko ramwari rinoti kudza baba vako namazuva ari panyika aita se awedzera ukaenda kuna varoma 13 inobva yati zvisei pavabati venyika isu madzishe utungamiri hwese uri panyika hwakaiswa namwari kubva kuna purezidendi watina yari kutonga akaiswa namwari kuti atitonge saka munofanira kuremedza vatungamiriri saka kana muchida icho muchitadza kukudza baba vako mazuva ako ari panyika anodimburwa asida kubhadharisa asida kukudza magariro amunoita akatanga mwana wako kutananga zvaari kuita izvi kana kumurume achamuroora marriage yake ichaita 10 uchazondiudza kana mwari achikuchengeta panyika kuti mambo akataura chokwadi ende tetendo saka akatorwa namwari chikonzero anga ari wrong unotonga pasiri pako zviri wrong zvingati kutaura izvozvo isu tinotonga vafine vapenyu rega ndikutaura sei tinotonga vafine vapenyu hakuna kwamunogozofa vigiga munhu musina kuudza kuti mambo kwati kwaita se kwafiwa ndinotaura kuti chikotsirisai mupei panzvimbo yakati wazvinzwa zvandikutaura saka munofanira kuva vanhu vanoziva zvavanoita ukuona zvazvinoita baba mukuru chai unofanira kudya zvinhu zvakawanda kuva nokusiwa no baba ndaona chakati ndinokabasika ndikusedzai mbotambiro chakati midzimu unoropafadzwa unogona kuita degree inokana kuita masters dzisingashandi mwanza uchandati mwana wako bvisa magirasi ndati nditaure naye live tichiona iwe asida kuti utaure regai sawino zvikura pona musokucheka regerai vanokutadzira mwana wako akakisa musocial media yange nguva yake nofunga kwake musiyeni chivi chake gara ndokokuwanyara unobveka asi pano nguva inokwana haikona kumuramba mwana wako wanza zvandabvunza mukadzi wako kwete uyo ari apa ndabvunza wanza zvandabvunza ine asina kuti ugumbuke asi kuti kana utaure zvakawanda zvisiye zvakadaro vakoma vako varipo vana venyu vari mukati varipo but fundai kugara kugara chaiko nevanhu mari haina basa chakakosha ukama mazvinzwa ungaite billionaire usina chaunacho usina pano chinhu pakati pedu chinongodiwa namwari chinonzi rudo wazvinzwa tinoda pakati pedu ngative noruda so nekakubaya panapa
apo unonzwa ropa rinomhanya kuya kuripota kuti chandisvika hachina kunaka. Ane kodzero yekuya kukwira dare kuti ndaiswa pasocial media chikonzero zvinorwadza, but taudza munhu ari kuisa pasocial media kadanga asingaisi kuti no zauti baba vani va ende eudza vana vako wasvika kumba kuti zvamuri kuita zvazviitwa. Wazvinzwa? Kana munhu akafa anodzokera kurudzi rwake. Ndosaka muchinzwa kuti no afa tane nguva yekuti varudzi rwake vawerenga kuti titeme ruwawu chikonzero ndo anosimba. Asi kuti vaende kumudza mufi akapedza pakubata kwakaita pani akatohwa nenguva yamwe. Mazvinzwa mese? Wazvinzwa? Asi kuti utaura ndemugara zvakanaka wakwira dare asi ndangokuda kuti uda kutaura taura. Munoona chinoitika pabehavior yenovana vazati zvakafanana nemusvika pamba pangu ubva ndakuti makadini ndinoziva kuti muri nematombo tofanira kuti makadini nematombo but vana vomunin'ina wangu ava waza vanosvika pamwe pakutotya kusvika kana kumba kwachona zvino kana kutosvika totosvika nenzira yekuti chinoitika ndechekuti kana vachikumhoresa makadini ndakazosvika pandakabvunza kusikana ndakatokuti makadini ani auzoti ndiri baba mukuru auzoti ndiri baba chinhu chinotibata ichocho zvino kana tange tozvitarisa topedzisira takuita fanike tiri kurasa imbobuda padzewe uzodzoka tese toita fanike tiri kurasa mhuri asi tichida asi hatizokwanisa kuda kututika kuti namuifu toita pamusoro tinorombo kuti vana ava havatikudzi nokuti kana makadi achifamba so achienda asingauyiwo pana baba kwazivai baba atambire muri wamwangu kwazivai baba anototi kwazisa achifamba achienda damutinozoatenipa munovana here ini kudai vana kudai vana nevaroora hande panze vana nevaroora hande panze right doktora une hama yako yawana iwe iwe ndori zvese zvitoro zvaunofana kuita kuti kana dzinga vana iwe dzimasire vana wanza zvitoro zvakakura uyu wakutomboraita uyu ndiwaka munoda dambudziko naye uyu munoda dambudziko naye wanza zvataura zvirete zvikuita vana vako usarere vana pachinena usarere vana pachinena iwe usarere vana pachinena ndiwo unoda dambudziko iwe kutora mwana wako kuisa apa solution wakuita iwe wakuita zvokuda iwe usaite zvisina basa idzondo watinotsedzinyika mu sarire vana pachinena ndinogumbuka so sarire vana pachinena tione taurira vana vako unoona kuti takashingwa ndouya dambudziko but unoona zvavakutaura vanhu vakurusire kudarika murume wako udza vana vako rega ndikudze zvandaita pandasvika tichipaka motikari yako ndiani wanga ndikamira naye handichaziva ndataura naye ndabvunza pamene pakwana bvunza tiyaruaaambira kadai mwana chaicha akabongera amene ndabvunza ndabvunza ndikati pamberi pedare rangu ari kufamba zvande mwana chai akarongeka ndazvibvunza ndiriya first lady chinde kutema kutaura nyaya tsika dzokugara dzedu vanhu vatema musatore chinhu chomabhiritishikisa muno muzimbabwe iwe ndinoudza vana vako ende zvandakutaura nhasi uchazonitaura kuti mambo vakataura chokwadi zvauri kuita izvi uchagadzira garaji risingaperi ende uchagadzira pakati pomusha wako ende uchagadzira mweya wakaipa pakati pomusha wako uda kuvana vako zvakadii ibvai pano zvakaipa muzopanomushwara wanza zvatitaura taura kuzvikuru sangamire chinhu chino ndibateni ndechekuti ava madzimai angu aya mukoma wangu ashaika sanhasi taviga munhu vakabva vatoti amai vake ngavaende ndivo vakauraya munhu amai vangu inini kuuraya mwana wavo tabva kwese ikoko zvese zvazosvika kuti vana ava vazonyazondivenga vakapedzera vako inini ndini ndakauraya mukoma dai changamire maimboona mukoma wangu dai anga achinzi mupenyu makamuona takanga tiri tsika nditsike zvokuti mudzimai wanguyo haifanira kundisvitsa nguva yandisvitsa zuva ranhasi
zvese zvokuti taida kutora marendi changamireka manyepo uraisivira nditora kana dai mbonyarara kana dai wakauraya kana dai ndikutaura kana dai wakauraya angari mwana wauno pindura mbunzo angasiri mwana wako angari mwana wamai vangu amai vako kana vakada kukamira mukaka pasi vane kodzero iwo vakazvara regai tingodzoka panyaya kuti gari zvakanaka ndopanyaya ndiri kuti imbomira ndikutaurira sei ndikuda kurambidza kutaura pano zvinhu pazvinhu zvese zvatitaura muno kubva patatanga kusvika patasvika pa100% iwo wabuda ne89 wazvizwisisa zvanditaura zvinhu zvese zvawandika pauri chikonzero tena unzozvinokuta pandandiwanza zvakutaura pandasvika nemotikari yamuchipaka ndabvunza ndikati uyu mafambiro ari kuita panapa nokuda kuratidza kuti ndefanaka unoziva here kuti ndopinda mupariamende unondiziva am the honorary president apa usi kwa president ndiri ku peace and security kwa president aleko state house but azindati zvidai ndinozvitora kuzvita munasi but pandasvika pandataura kuti uya saumona zvinoita mangwana sonendadzo but handii zvinhu zvako mwana wako chaiye mafambiro aita andudza kuti apa zvina kurunda saka ndiri kuti pazvinhu zvako zvese zvazvatonga pana iwo waona zvinhu zvese uri totally 100% 89 ndosaka ndakusarire mwana pachineka zvaataura sei zvigumbu asi zvinodai ndozvandakugadzirisa 89 ro ndikuti inini kubva nhasi uchienda kumbataurira vana vako izvi nezvizvika ibvai sei ndadaro kana chiti uya ari gongunzo wanza zvitaura baba mukuru wako wanzawo zvati varatidza kuti varume vari kwaiti vakanyarara vanyoro vakabatana but ndiri kuti iwewe dzore tongeka tozviziva kuti vanhu panoramba panofika pamwe zvimwe chido pamwe aidiwo bonde ukamunyima bonde zvinowanika pamwe aitiwo ndichazodai but zvakatoita sei zvakatodarika watova nemakore watofamba unonguva anochiwo chake chimukadzi ake chiri padhuze naye asi tiri kuti zvise zvinoitika nokuti munei makateedza asi tiri kuti idza vana vako vadzikava wazvinzwa zvinotaura right shedzai vana vai vauba vese asi ndikukumbira kuti pavataura pekuti ndakadzinga amai vanonyepa nofunga amai vakatoita mumwedzi ndo vakagara pamba mira aiwa nyange achikunyepera mira tera amwene variko amwene variko kubaba mai vakura unomboenda here nogurusaka mati unomboenda here gurusaka wako ndinoendesa pese ndaendesa kumusha pese padhuba vazotorwa vakumba kwabamnini saka asi unoendesa here ndinoendesa kumusha chikafu unoendesa ikoko ndoda kuti kana wabva kuno kuvatengere zambia uende kuvapa iyo kumba kwababamnini iwo kumba kwawo usvika kuti amai ndazoona amai uvatengere zambia kuvapa ipapo zvakamira mapagoro avaka amai variko kumunin'ina uko ngavaende vachinoona amai ava vaenda wanza zvandataura shuwa wanza zvandataura ngavatenge zambia varora vakwa ngavatenge zambia vaendese kuna baba mdiki vatosvika kumba kwababa mdiki ndauya amai kuti ndaya kuzoona amai vototandara vosimuka ngavape zambia chokwadi wazvinzwa pamusoro pane pakatoshaya tete vakashayira kumba kwabamnini tete ava vakada kutorova vako vana vazukuru kuti ndana kuzamai masitaimi ekutorwa bhoda no zvese zvadarika mamusina zivo maanoziva ndiani wako iwe ndiani wako hamumurambe ihanzvadzeni mese muri pamwe chete wazvinzwa but dambudziko riri kumba kwanje kuti hakuna anoziva munoita muchoto munopara mosha ava vanhu vari yapasiyana inavo vabereki venyu kubva nhasi uyu ngazi kuti ava 1 2 3 ndo vari kuita kuti ararame panyika ndovana vavo tinozwisana mese makare vakudze vana mauza zvataura zvatatonga muno mamusimu asi mazvinzwa asi inini ndinomubvunzo zvangu naangazana patakuda panzapa ofunga achema handamuti atete sachema usati sewewewe siyana neni sewewewe ipapa takuda panzapa chinyarara araitire mwana wako aiwa ndikubvunza uyu kwa handiri kuona mwana wako ndosaka ndatiwo unoona pano vana panapa wanzwa mwana wako wazvinzwa mwana wako naiwe unobvei hapana chandinopa ana baba wako avapo varipo varoya kusisini iwo zvawataura iwe uri sichupete yemunhu zvezvaunaa usataure nunze dzaunongoshamisira pamberi pedu hatina kuya mudare kuno kuenjoya izvo takaya kuzotonga vanhu kuti nyika irurame basa rindokusora nyika wazvinhu pfugama
Michibva yamisa apa. Ibva yamisa. Gara. Uda kuona ungefana kwa wakanyanya. Kwa sababu ngoshtaura uchipakita se. Ndati ngoshtaura pakita. Uri kumana ngemukadzi wewe. Usaite usichupe itu wazvinzi. Wazvinzi. Hauna chakamushamisira pauno. Wazvinzi. Mbogara pasi patarisa. Yogara. Wow. Ukawana musha muZimbabwe munondibvunze. Haunomboshamisira iwe. Hausi special pamberi penyu man. Uri kana chitonga vanhu unotaura nonsense kuno hanzadzi yako. Stupid yemungu. Unoita nyika ino yako iwewe. Nyika unoda kuita yako. Usama graza. Visa mas grass. Visa maziso, visa magraza. Stupid. Unotonga kumba kwa amai vako kwete munyika mangu muno. Wazvinzwa? Next case. Gara zvipaswa kumati. Uchasumuka mutime yandora.